Legend. Boss. Trying some fungira. Yeah. Kutungada munu wakaita seni. Mukomana wepa msika. Andai boshikaira. Kutuchapa rudura kukwani. Dawa. Madi. Buriye papo no pengiri unorwari. Buriye papo shewe tsabi buriye papo. Asarge ndine mkati. Tendera nokusiri tinzinya. Ndine mkati. Uya. Ndati mndarame sina zvokuita. Sina zvokuita iyo ndio sina zvokuita yakakufambira. Uskera muri magarden tsvage mabasa ava. Iyo ni basa ratiwa tu yapana po zurura to na basa. Ndakanda yapana apa kandi nditoreka nyaya karondinetsa mndara. Nyeye. Eka mwana akapinda pana tasimani keke. Kamwana ka. Amina anzvizivi zita rake mndara. Sandaziva zita rake. Wo akaka. Anoyoyo mndara. Sawa dotanga ujamba malefu. Uda mwana we. Ndaraka. Ndati nezuro ndakarara na midnight. Ujingo kadhoma waizi. Makuteta zvimabhebi mdara. Mdara, ino mdara monziyana asinganyenge but ndakutongotangira ipapo. Taps man, taps ari kuti ari kukadaka mwana. Mune makuta sei? Mdara. Ngambondisiwo ndimbosewawo mdara. Anongwa jamba levu mfano. Kone ambofaka kupfuma. Sasa vana tasimani wewe vanongoita ngoitisa vana mabhebi state ne rudo riri mdara. Teida tozikana wezi. Kuna na mhomzi mwana wese. Mhomzi mwana? Mdara mautototoziva mhomzi mwana kudhara mwana mukwana nezuru apo. Mukwasha kamdara. Amina ni matoda si. Amina sakati. Rufe urishamwari yangu mfano mbondidziso mabhazi unokanda mwana. Uda mabhazi. But amdara mongo nditraina omdara. You have to train. Awasachende kutraina mfano. Ndokunyorera pasi. Inwi. Ngochitite sei? Pautora chi diaphragm but inwi ngatibe pana tatsmana. Aripe omumuna akangona kari pakamfana nende tomuna ndotari it's fine ndatibaye mndara zvacho izvi zvacho fane pakatoipa zvacho mazimunda Fesangu zvino Zimbabwe pakaipa chiku zvona zvinomira zvakanaka. Chinhu chakatongonaka kumba kumukadzi wangu namainini chete sasi zvimwe zvese matanga pakaipa mndara pakaipa mndara chiunesa ndikuzeka ndini shamwari unobatsira sei usati mukadzi wangu inani pregazanti ndikuziva inji mamanzi ari kufamba saka paridiwa preparation mndara apa mari yacho haisi kukwana murikuona mari atijesa tiri kupa kubasa aya kaya parani kukwanisa kungotenga kamaiwe haitombokwani baba inoperera kurenti nechikafu cheta preparation zvona zvekudiwa saka kuti ndachitotoiwo semufesi wangu dai watombondionawo ndaona kubatsira bari izvezvi zviandakatotsva ndiri kunyika ndozokukavha apa hatorina mari izvezvi zvintomaisamasamboita izvezvi zvaya pakati aiwa isi pressure hadana ndinandanga kubatsira zvakusemu wangu anizorwadzira zvaizvezvi choya chacho apakaipa pakandibira saka ndichanona kuti zvakamira sei kukutora mafemu kwakanake manita nei nayo idwe kwachabva ndokuresesa padhuze apa ndobva watora mafemu udarena asikana ndanita zvingaiti kuneta chaiko anyways imi muri sei ndiri bho ini hanzi marwara turwara ndinadare handisimborwara ini ndiri bho mamanzi mangani iwe futi mamanzi echi yauda kuziya hakuna zvinhu aiwa ndudzi masecrets enyaya abuda amava ndotivigira kana ndakutosvika 3 months manje 3 months okay mudzi nouchitonopera kudai so kuti akava mupray zvino mama wangu atoworried kumba vangu chitonditi ndivazovafonera ndikudze kuti vamuri sei worried ndiri boy iwe chitondona usina kuti ndakatogenda weight ya masimba sadare anyways ndibikire bamukuru bika zveshuwa nekuti munhu wacho anoda kudya anouya akatanga kupopota ivava zvokutika apo ngazotodyiwe.
Tashara. I'm taking back. Hi, Davey. What is it? Beautiful. Listen. I'm good. I'm listening to you. Chichi. For Chienza. Chienza. Yeah. Okay. Kasubagana. Where's the Natanaga? Aiwa, no. Ndogara na sister yangu. Mayavo, what is man? So Maika seke. okay, yeah, ndobo baona. Okay. Ndogara na wana. Okay, gendichire mvura sha. Iwe, apa ndenda ku church niwe. Ulienda church kuri kwenda. Ndaimboyenda. Ndegara. Babeni badisije vya ngozi yanzu. Uko andeka church kwedu land trip. Okay, alright. Ulienda church kubwa. Kuchechi. Kuchechi. Alright. Zarini manje. Nasi ndikatongopedza chira mvura ate. Wanda story za nasi. Hausipisa ngo. Aiwa, no. Okay, saka ndikachira mvura ndo yanchikutora ndokuna kumirira uchita zvauri. Alright. So mango waimeza. I think within an hour. Ndanchikumirira ngo. Okay, iripo. Ndoko tsvaga hembe dzake kuti ndopfekei. Handiti unoziya zvokuzvonoita. Yeah. Generation, no matter what them say, me never get a hand. Your king, your man's dead, you're all king. Your blessing. Boy, dance akabapamuka nabakawutambisa kare. Makunyambira kumashure isu tisadzokere. Alikinde mafino, we are hotter than them. Ngoma yedu arireta akatsuka unge gem. Le mafino, we are hotter than them. Ngoma yedu arireta akatsuka unge gem. Vakaita mbiri vakapera kunge vandima mandichore ndakasimbira mukati unge himu kuti wabude trace Wow, you're looking good. Wait, how fast started? Don't go shake it. Hey, yeah, that's right. Okay, so ngati tichingofamba shoma because tungendi dukushinje youth and discussing about something church. Okay. So ndobona kuziyo vanhu area and stuff. No. Yeah, handizokufambisa. No. Tevara atfambe padrisi kumbo kure. Apa drisi. Ndoda kufamba njani ina atfara zvifana. Mimi nasema mbona chief. Usana mbona? No, don't worry. My mind is Yeah. Whoa. Smiasi. I'm the time when it's sky. I see when you know that. Say you, but you from what you say. I will never But they don't know teacher. Yeah, anyway. Kuchechi kwa kurisei. Wanakezo. This was all? Yeah, maybe you Tanzania to Jaira, or maybe in the Jaira Kwangwera. I was also Jaira plus engeri youth in a station got to school, youth is my main service to anona kids. I don't know so sure. But you are one of this lady. Yeah. But very so young. Huh? I was the Amazon and so I'm going to calling one of my pastor Amazon. I did it also say. Yeah, and I forgot that you remember tells that is a jail. Do you put this red? Don't put this red Amazon. No, don't get talking about my pastor. As one of them is I'm going to calling no. But anyways, I'm happy with him. When the work was going to I know the places, you know, and kuchechu cha jera ni vanu. Kunedu sada una mato. Azina donate 2 minutes long atoni. Ndipo pandino da. Andikusiye mudiwa. Shwataka titira. Yes, can. Ndiswera bo family Ndiri boko murubo. kuchechi ndasiya ndaudza bamukuru wani awana kudza ya kuchechi zvemashwa. yes zvemashuwa Dressing boy here kuchechi. dress sisi Aiwa Long ndaona dress. munhu wanga unaye apa. Shamwari yako iyo. oh okay ya yangeri ye youth day saka yango nzvu kwari it's okay so kupfeka zvangakapfeka izvozvo saka
Ndinoziva kuti muri kubva kuchechi. Sisi, come on. Vanobva kunyeperei. Ndokwandiri kubva. Aiwa, mhinduro dzekuchechi takangodzitarisira tichida kuzodziona. Kana muri kubva kuchechi zveshuwa. Matanga. Matotanga. Ndinotaurawo zvangu kuti vanhu vari kubva kuchechi. Okay. Yeah. Saka mabike iko. Ndinotarisa mumba imomo unoona. Ndabika but ndinotarisa mumba imomo ungoona kuti unozviita sei. Tachimba shem. Mamuchimba? Saka itomwa mvura ine shuga. Voice ringaenda. Okay. Bo. Ndinopenyera pese pandokuona ndichinakirwa neakomanwiwa love yako baby inondizvimbira. You hold the keys to my heart, the keys to my soul. Chichi, you're my all, I give you my all. Together we will rise and fall. Mukufara nemunamo Mwari vakandisikira iwe ukasikirwa ini nasi ndokudza iwe uya ugare neni toda kuti amai vagokuziva murora wavo hakachira nyangwe vanhu vakada kuti viringa ini ndicharamba nakashiva.